Neben Mazimba. Saka mukona zviri kuitika kuno kuuk. Ini ndiri kugraftika. Ndiri kushanda. Panze apa ndiri kunza kwesha. Ndashaka kuti chiko chiri kuitika panze apa. Kwesha. Uyai muone zvandaona. Boita ma-investigation. Yamuone zviri kuitika panze. Bana Guju. Uri kuitei pa? Chiko ichi? Pane zvauri kugadzira. Pane zvauri kugadzira? Chii? Kugadzira mugoti wesadza. Kugadzira mugoti wesadza? Sadza racho ukachiona mushoko. Iyo. Ndokutengesera. Ndoidi. Sadza. Sadza yacho unogona here kubika? Ndinorikiya manje sadza ka. Ikaka. Pana iwe. Saka apa pallet opkanya pallet kuti ugadzire kamugoti ikako. Ko ichi chichi. Ndichokuti nyama. Braai flesh here. Ndokuita nyama iyi. Kwak. Ichi. Akateke. Kukazimbia. Hachi. Chiko ichi. Ndechei. Moto ka. Kuchunga moto. But mpaneyo shuwa naso washaya zvekuita naye. Mugoti. Ukachirambe. Ukachiona mushopu munotenga ichi. Ina nditengeni. Ndiri kutengesera kuno. Wow, useyo here. Ndogadzira mugoti wakanaka. 2 days uchigadzira ipapo. Pana iwewe. Handichatombodi kunzwa uchindishora kuti ini ndarovha basa ndichiita sei. Iwe uri kugadzira tumugoti. Ko nyama yacho wamboiramba. Hapana anoramba nyama shemani. Tadya, wadya. Guju.